kubva kuZimbabwe Blind Women Trust. Tiri kufara chaizvo nhasi zuva ratiri kupemberera zuva revanhu vakaremara pasi pese rinoitwa musi wa3 December. Ndichitaura pamusoro peNational Disability Policy iyo yatakava nayo kubva muna June 2021 ichiparurwa nemutungamiriri wenyika. Tine zvizhinji zvatakaona zvirikufadza zviri mupolisi yedu, zvikuru sei kuti yakatora zvimwe zvakawanda zvanga zvakasungwa chisungo chekodzero yevanhu vakaremara chemubatanidzwa wenyika dzepasi pese. Mune chirongwa chakabuditswa imomo chekuti vana vakaremara kana kuti vanhu vakaremara ngavangodzidze vakasangana nevamwe vasina kuremara. Chinhu chatiri kufarira chaizvo kuti chiri kutsigira basa iri redzidzo dzevanhu vakaremara. Taane vanhu vakaremara vari kudzidza vakasangana nevamwe kumayunivhesiti, kumasekendari, kumapuraimari kana even kwekutanga chaiko kucreche. Asi tiri kushuvira kuti ngazvibatsiridze kuti vana vagone kutobuda vakugona kuverenga, vakugona kunyora. Hongu kune zvako mazuva ano zvokuti vanhu vanonyora nemakombiyuta, asi kuti munhu asingaoni azogone kuverenga anofanirwa kudzidza braille. Saka tiri kukurudzira kuti hurumende dai yakwanisa kuti vana vari muma zvikoro zvevanhu vakasangana vawane kugona kuwana skill iyoyo yekugona kuverenga braille nekunyora braille. Tinofarwa zvakare kuti taane vamiririri kusenate vanomirira vanhu vakaremara. Zvinoita kuti vanhu tigone kuzvimiririra tega uye tigonewo kudyidzana nevamwe uye tigonewo kuva nechikamu panotarwa zvemutemo. Asi taishuvira kuti dai vanhu vakaremara vawanikwa variko even kupariamenti, even kulocal government neikoko kuseneti zvakare. Kubva pakawane chisungo cheNational Disability Policy taona zvakawanda zviri kuitika zvirikwa nehurumende yedu zvinopangidza kuti hurumende yedu yakutora nyaya dzavanhu vakaremara nemutoo watati singasooni mazuva esaya mashuro vakukoshesa nyaya dzavanhu vakaremara. Chekutanga chida kutaura chekuti kungowa nepolisi iyoyo kwakatibatsira kuti vanhu muZimbabwe ine yese madevelopment actors vanga vari mupublic sector, vanga vari muprivate sector, vanga vari kumaCSOs vakachitanga kuona ukoshwa hwevanhu vakaremara. Saka izvozvo zvakatikoshera izvozvo. Chimwezvo chandinotaura ndechekuti hurumende kubva payaisa chisungo icho cheNational Disability Policy haina kungomira, yaramba ichienderera mberi kuti ione kuti chisungo ichochi chazadziswa. Iyo pachayo iri kutungamira what we can say in English, they are leading by example. Tiri kuona muhurumende maane vanhu vakapiwa mabasa mu each of the ministries, each of the government ministries vakapiwa mabasa vari palevel yadirector inova level yepamusoro-soro kuti vatarisewo nyaya dzavanhu vakaremara. Saka nyaya yevanhu vakaremara haisingori nyaya inoonekwa ichitaurwa nezvekuti ndeyekuSocial Welfare Department. Yava nyaya yebudiriro inotaurwa kumaministries ese. Saka izvo zvinotifadza nekuti isusu tatichiti aiwa nyaya dzevanhu vakaremara hadzisingori nyaya dzeSocial Welfare chete. Vanhu vakaremara vanodawo kuita zvese zvinoitwa, vanoda mikana kune zvese zvinoitika nyaya dzebudiriro dzese. Saka tinofara, vanoda vaminda, vanoda mamines, vanoda zvese zvemungadaro zvinodiwa nemunhu wese. Saka tinofara kuti government yatora approach iyoyo. Uyezve kubva paiswa chisungo ichi cheNational Disability Policy taona isusu hurumende kunyanya mutungamiriri wenyika achipa mabasa kune vanhu vakaremara zvadati singasoni mashure. Tava najaji izvozvi kutaura kwandinoda ane hurema, tine ZEC commissioner ane hurema, tine machief directors vane hurema, tine masenior government officials vane hurema. Tiri kuona vanhu vachipinda mumabasa akasiyana-siyana. Izvozvi tiri kutoonawo kuti neveprivate sector cheche vari kufara kuti vanhu vakaremara vakutanga uchionawo kuti vanhu vakaremara vakapiwa mikana vanosakuda zvakawanda. Izvozvi manje uno takaona Reserve Bank yedu ichibuda yavanoti Financial Inclusion Strategy 2. Izvozvo zvinopangidza kuti
munhu wese akuona kukosha kwekuti munhu akaremara anga arimo munyaya dzebudiriro. Kana vanhu vakaremara vakasiyiwa, hatifi takaachievha agenda 2030. Ndosaka muri kuona theme yegore iri kutifadza, theme dingindira regore rineri re-International Day of Persons with Abilities. Bhozi riri kuti United in Action to Rescue and Achieve SDGs for, by and with persons with abilities. Kureva kuti kana mangosiya umwe vanhu vakaremara, mukasiya vanhu vakaremara munyaya dzebudiriro, hatikwanisi kuachievha ma-SDGs edu. Saka zvinotifadza kuti vanhu vakaremara vari kuuyawo padariro munyaya dzebudiriro renyika. Ndopiwa mukana wekuitwa sengapa mukatarisa nditori neoperation iri padama. I myself as a citizen I cannot, but panenge paita mamwe ma-stakeholders nekuti vari kubatana nehurumende, then toitwa ma-operations iwayo. Then imwe challenge andiri kuona ndeyekuti to those vari ndoti nyika vari kumamisha vasina access to that information, tichitaura kudai vari kunzwawo deno mavodzo taiwa mukana wekuti tirapwe semazimbabwenzi ane hurema takasununguka. Then on the other note yandinotenda naye hurumende ndeyekuti inini ndakamira, being where I am, being a teacher, primary school teacher, ndakatopinda through affirmative action. Ndataiti tikaenda kuinterview vaitiona vaisati gamuchira, but due to that now ndatoo teacher wekuti I am a mentor to some others. Saka chandiri kudzidza kekare ndekuti mukana tikuchembera kuti deno vawedzera mukana wekutipinza mabasa. Ndaukatasa mugovernment, every sector yegovernment vari kutipinza. Saka ndiri kuchembera kuti ndakamira sezviri kuita government, deno mashops anenge ana OK ana choppies vomirawo sezviri kuitwa senge mahotels ari kuaffiliata vanhu vane albinism kuti kana takukusevhai you feel kuti we are part of us. Saka ndoona senge ma-stakeholders anenge ayo mashops ana OK Zimbabwe andangomenshena but inhamba denomati affiliata for job creation, kwete kuti hatikwanisi ene zvatinenge tichida kuoffer our services as well. Vachibatsiro netsamba dzokufambisa tisingarambo mumakombi chiburikidzawo kuvanhuwo dzinotidetsera pakufamba kwekuti tinowo makumbo macheya nekuburikidzawo kana kuti tinogona kuwanawo makumbo vamwe vedu vasinowo makumbo tichionawo makirashi ekuti tiono kudetserwa tinokufamba takadaro nokuti tikubatikana zvakanyanyisisa kuti patinenge takamirira matransport tinosiyiwa kwenguva yakareba kozoona mumwe anenge ane motikari yake ongodzwawo tisi kuti uyai ndikutakurei muri kuenda kutokotidza kutitakura vemakombi kunyanyisisa havasi kuti makasiya mabhazi rezviko vanotitakura mune zvakanaka. Kuri kudziona netsamba dzatinenge tiinadzo kana nyange une mapasuro unofanira kuonekawo kuti munhu akaremara anofanira kungobatsirwa mune zvakanaka, kana kuburikidzawo kuwanawo zvokudya nezvinotidetsera nokutengesa pane zvakanaka kuti tingokurudzirwa tichipiwo izvozvo.